If you see how this country was liberated, it was liberated through drama. My name is Itai Kariparire, and I am the director of Eastern Arts Ensemble. I have been in this field of theatre for more than 25 years now. The advantages of using theatre in this part of the world is because this is a sort of an offline campaign. The rights of the girl child are not being respected. Women have got the right to health, sexual and reproductive health. Vakatanga kubva 74 yandabatirwa mwana wangu wechinamba 4 wakaita zvokukwebwa. Mwana uyu aita zvokukwebwa kuda ndo pakabva dambudziko racho. Ndakazogara for 3-4 here handichazivi. Saka ndo pandatanga kungozobuda mvura ndisinganzwi kuti ndoda kuweta, asi kuti inongobuda. Ndine hanzvadzi yangu yakasangana nedambudziko rekubuda weti yabva mukuzvara. Hanzvadzi yangu iyi yakaroorwa ine 19 years. There is no name in our own language for fistula. Wangu nkwasha wakarora hanzvadzi yangu iyi akazonditi iye tsano zviri nani mutore hanzvadzi yenyu nemhaka yekuti kurwara kwaari kuita kwakonzerwa nedambudziko remufamily menyu. Ari kureva kuti mufamily medu isusu ndo maita urombwa hunoita kuti uyu abude weti. Nyaya yekuti garagara buda tsvina garagara busa weti haina kutanga nekuti waenda kwambia musungu. Didn't I tell you? Usanditsama mbuye maisekai nekuda keboundary rekati unoroiwa. The other advantage is you can evaluate your work by asking people questions of what they've seen in the drama. Which human rights violations have they seen in the drama? What is the way forward? How can we go about this thing? What's your opinion? So you quickly get results when using community theatre drama. Mama. Baba wanafunga way forward kuti chigwiri chingapera sei instead vanotaka kuzvionesa. Zvinondinetsa kuti ndigare nemunhu bondere ndinenge ndakajaira asati ane fistula rinenge riri smart bonde iri rinenge rakaudhedhera ndifunga kuti ndingazozvikwanisa bai. Drama will be reflecting, drama will be act like a mirror of the community back to the community. Urukumona. Can you see it? Urukumona. When I will be discussing with the people after the performance, I'm able, people are able to pick up issues, answering questions, discussing. It means it's a message sent home.